being a committee member takakwazisana naye at a distance. All of a sudden I was just a minute old at that place. Ndakutokuta zvangu fodya yangu proceeding kunotanga ndichienda kwa Murambike. Mukadzi wamakanga muinaye mugomo tine statement yakangofanana neyenyu yenyu yamaitaura iyo ndo yaakataura. Ndakavatevera ndikasvika ndikaona vaina maposa vakarara vese, ndikavamhanyira ndikabata maposa. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Hanzvadzi yavo yakauya ndizvo Yakambouya paya varipo here nasava ku ndoti maona pano, asi mimi muri kushandidzana zvenyu zvakanaka naadzimai yenyu here ndizvo. Saka vanouya kumba rini? handisingazivi ati chaenda kumusha kwavo. ndaenda kumusha kwavo muchaenda rini? kuti achingoti vanouya pano nokuti mukuona tika zvikuitira nyaya ika uyu mumwe munhu anouya nhasi, mumwe munhu aite se auye. Saka izvozvi kaike chitatu. Kuna vamwe vanhu anenge achiita kubva kwaRarare, vauya here kubva kwaRarare nhasi vauya havana kutouya, vatori munzira hati mukona kuti vari kuuya ava moni futi havapo. Saka tinobatsirana sei nokuti nyaya itoda kuti munhu wese arichi aripo, tobatsirana zvakanaka nyaya yopera zvakanaka, nokuti izvozvi ava vanogona varipo asi mudzimai wanya hapo. Saka tinobatsirana sei? Hameno tinobatsirana sei nokuti noitika nezvoti paipe makauya ava havana kuuya. Saka handizive kuti nhai muchizoonawo nhai tinobatsirana nhai chimbondiudzaiwo imi. Vari kuchija nokuita kwavo, vari kufonerana vachitaurirana. Iwe ukauya nayo handiuyi. Kana nhai ambuya nyaya iyi tinoibatsira, nhai ambuya Vofunga vari kufonerana kuti weregera ini ndoinda. nyaya zvekuti timboona asi inonetsa kuziya. Mumwe wacho asichi asipo inonetsa. Chitange henyu chinga Cuthbert versus Mutiwana inyaya yemukadzi kai, nyaya yemukadzi wa Albert akabatwa aina maposa ya Cuthbert nditange makuirondedzera pakutanga paya. Pamusoro idari inini ndakaenda kubasa kwangu ari makuseni. Ndaenda kubasa ndakazodzoka kumba masikati ndikabvunza vana kuti mai vari kupi, vakanzi mai vaenda kuhuni. Alright, vanouya manje manje ndovamirira. Ndakagara dzinenge 2 hours mai havana kuuya. Vaenda nedemo here? Vakanzi kana pane huni dzavananga vachida kutema hombe edzai ndivatevere ikoko. Ndakavatevera ndikasvika ndikaona vaina maposa vakarara vese, ndikavamhanyira ndikabata maposa. Maposa ndamubata kunhu kwanga kuri kure mugomo kwavaive. Ndakamutakura maposa mumuzuzurudza kuenda naye kunomutsveta pamba pababa mukuru vangu. Ndikadedzera vanhu
kubudikidza sabhuku ndiye munhu wandakaita munhu wekutanga, nekuti akanga akandibatira dema achida kunditema, asi ndakamubata nedemo rake zvakadaro ndikaenda naye. Ndikafonera mupurisa ngati shamwari weya kuno kwaipa unogona kuona ndaurawa, tichifonera zvesabhuku. Mupurisa akamhanya akazodarikira sabhuku. Mupurisa achisvika achiisa maposa simbi, sabhuku achisvika achiiswa ruoko rwokupedzisira. Ndikavati varume, bvunzai murume uyu kuti anga achiitei. Akarondedzera zvaakabatwa achiita kuna sabhuku. Ndiye munhu wakaudza nyaya yake. Pamusoro kana mapiwa mukana wenyu wekutaura pamunoita sei? Saka inini muri muna August zvandakatanga kuona pafoni yemukadzi, maposa akafona ndiri pamba musi wa 26 August. Ndikaidayira foni painge yakaiswa pasilent iri, akandinzwa kuti ndindadaira, akakata foni. Ndikabvunza mudzimai kuti ko munhu afona ane nhamba dzatisingazivi pano ndiani? Akanditaura kuti munhu anofambidzana navatete vangu. Alright, wakadii kundiudza kuti mune nhamba dzavo muri kufonerana dzatisingazivi? Akatadza kutaura. Mukadzi akatiza akaenda kumusha ipapo. Ndamubvunza nhamba idzodzo, ndikamutevera, ndikanoudza mai vake kuti ndozvandasangana nazvo mufoni yemwana wenyu. Ndikaudza baba vacho, saka wodii? Ndikati ngaadzokere kumba, asi rine manyanga hariputirwe. That's why ndakazobata maposa aine mukadzi wangu, ndanga ndaona achifonerana. Ngati muchidini wakabata maposa ukasiisa sabhuku handini ndizvo wakamba wapirira ipapo kufuna unda umasuri wakabata maposa aine mukadzi wako ukamuzisa sabhuku mukamisa simbi handizvo pane umbuhero wekuti wakamubata aine mukadzi wako wakatora chii kwaari? Takatora zvipfeko zvake mukati, takatora pendi aine bhatiri refoni raivepo nefoni yake nekaheti. Takatora nefoni nechi nekaheti nekabhatiri kaivepo kajiteu, kabhatiri kejiteu kaivepo kebhulu newachi. newachi, pendi, foni, bhatiri, chiteu, handitika wachi. Ne zvapira. Akarondedzera sabhuku nyaya yake yakanga aita. Tikabva nasabhuku, vakafonerawo kwavakafonera kuvakuru vavo, tikafamba nenzira yavo kusvika tasvika kwavagara Mwera tiinaye maposa. Takazomusiya avo mumako avagara Mwera, avarondedzera nyaya yavo yaanga aita, ndokuzomusiya kwatakamuita isusu. Anosumira vagara Mwera. Ndopatakazomusiya ave mumaoko avo. Vakasara nezvinhu zvatakanga tamutorera, hatisisu takaenda nazvo. Maposa ari pano. Unozvaitonoba vagara Mwera vantu vakazvinzwe pane kuindai kutinzwe vagara Mwera vakainzwe rinyaya iyi. Vagara Mwera murume akasvika kumba kwenyu? Ndinotenda kudaro. Aina maposa? Ndinotenda kuti vakasvika sabhuku wangu vamachiridza navamaposa vaine njema mumaoko, vakaiswa njema dzavo mumaoko vamaposa nemurume wemukadzi
nemupurisa wachona akavaisa njema. Pane nemumwe futi ndofungidzira vakadaro. Saka vasvika vakataura nyaya yavo yavakanga vadi vafambira. Zvanzi headman tauya panapa, nyaya yatauya nayo panapa ndeyekuti vamaposa ndisabhuku aitaura. Vamaposa vabatwa vaine mukadzi wemunhu mugomo. Ivo vanga vakabata demo ravanga vainaro. Vanga vakabata demo ravakanga vatorera vamaposa, asi vanga vatoribvisa pamupinyi. Vanga vaine foni yavanga vatora, vanga vaine chiheti nependi newochi nekabhatiri keblue right, kanga kati futei mbichana. Vadaro ndokubva vachitanga kutaura nyaya yavo kuti no, murume uyu tamubata mugomo aine mukadzi waMutiwana. Saka Mutiwana ari kuti mabatiro andakamuita ndakanga ndauya nenyama kubva kubasa kwangu, saka ndaida kuti nyama iyi igadzirwe. Saka mukadzi ningi panga paine vana, saka mukadzi akanonoka kusvika. Ndikati regerai nditeere, ndomubva ndatora kambwa kangu ndo kakanditungamirira. Ndomubva katora mweya wekwaenda mukadzi, ndomubva vateera mugomo kusvika kambwa kanosvika pane mukadzi. Kachinosvika pane mukadzi akawana, anotaura iye kuti akawana Albert aine mudzimai wake. Saka vaona murume wemukadzi Albert kwake, mukadzi kwake. Saka murume uyu akabva adzinganisana naAlbert Maposa kusvika amubata. Albert anga aine demo rekumba kweuyu. Saka ndokubva vadi sekurondedzera kwaaita, ndomubva vakakatana, ndomubva vaenda kupi panga paine vamwe kusvika adana sabhuku ndokubva adana mupurisa Albert, ndokubva aiswa njema, ndokubva vachizouya naye kupi kwangu. Saka inini ndisati ndaziva nyaya iyi ndakanga ndatoudzwa nyaya iyi naWilliam paakasvika kumba kwangu achiuya nezunde ramambo. Zvikanzi iwe pane nyaya yandanzwa seri uku, hamene kuti vakanga vamboonana kupi kana kuti vanga vamufonera right. Zvikanzi pane nyaya iri kuuya kwauri. Saka iwe kana yauya kwauri, iyo nyaya haisiyani yako. Iswa wangosenda kupi kudarira mambo. Ndikati maita mambo. Saka tagara tatotuta masaga edu, taitova pakati pekututa masaga edu atakanga tapiwa, angasiwa kustation kuya. Vakabva vasvika vakazosara vachipedzisa, ndomubva vachitaura nyaya yavo sezvairi, sekurondedzera kwandaita ikoko. Saka ndichizopinda munyaya yekubvunza Maposa, ndizvo here zvauya zvanzi mambo, kutaura chokwadi ndabatwa zvishuwa nandine mudzimai wemunhu. Kutanga rini muchiita izvi? Anzi pane nguva mambo. Zvakanaka. Ndikati inini iyi nyaya iyi kwandiri yandiremera, handina zvandogona
kukutongai nazvo, asi kuti nyaya yenyu ndakuipfuudza kwani kwamambo. Inini handambotora kuti William ambonditaurira, ndomubva ndafona kunani, kuna William ndikati mambo, nyaya iri panapa, vanhu vaya vazosvika. Ndikati zvakanaka, zvikanzi zvakanaka, zvomoita. Ndikati zvikanzi zvomoita ndezvekuti mozouya navo voripota nyaya yavo kupi, kudare kwamambo. Ndikati saka toita sei, uyu akadii, ane njema mumaoko. Zvikanzi mudzosere zvinhu zvake, mupei neshangu dzaanga ainadzo, ndo dzimwe dzacho, asi shangu ndakati shangu mudzoserei, dzakanga dzatorwa. Ndikati alright, nyaya iripo, akaiswa njema mumaoko, zvikanzi mubvisei njema. Saka ndo pakasara paine nyaya ipapo. Izvi zvimwezvi zvakanga zviri zveevidence yekuti akanga abatwa, kureya pendi, foni, neheti, newochi, nebhatiri. Saka ikati izvi kuti timudzosere munenge madzima chii, munenge madzima nyaya, nekuti kana zvisati zvasvika padare hazvigoni kuti adzoserwe madzima umbowo hwemunhu, handitika. Zvikanzi alright, saka izvozvo chinhu zvitorei muchengete imimi Saduni. Ndomubva ndatorawo zvinhu izvozvo, ndomubva ndachengeta. Zvikanzi momubvisa simbi aende hake kupi, kumba kwake. Ndo pakazosarire nyaya kuti hepano kuti tichimubvise simbi, amuise simbi anga asina makii. Saka toita sei? Apa zuva ranga ratorereka. Ava manje ndikati alright varume, maite zvakanaka, imimi chidzokerai kwamabva, chidzokerai nemunhu wenyu, munoona kuti mamubvisa simbi. Ndokumva vatombofamba kadistance, inini ndine kwandakanga nchida kutoendawo, ndakazoona vanditeera zvekare. Zvikanzi vagara mwera, dzokai. Ndomba tadzoka. Ndikati chii? Zvikanzi no, vamaposa vati hazviiti kuti ndidzokere nani nemi, munonondiponda. Zviri nani ndisare panani, pana vagara mwera. Ndikati aiwa, akumidza kufunga zviri right izvozvo, for safety, regerai zvake asare. Ndichatura kutsvaga simbi makii ekuti ndimukinure, ndichifungidzira kuti kuda dzimwe nguva ndingangowanewo kii munharaunda plus pabhesi. Pabhesi panga pasina aivepo, munharaunda machona mamusina watabata ane makii. Kusvika ndazoona kutoti no, munhu uyu zviri nani ndinde naye kupi, kubhohera, kuti anobviswa njema. Takaenda mangwana avati aripo pamba pangu. Takazofuma chienda, ndine vakomana masabhuku ekwaMushove akanga achida kunogadzirisa mapepa avo ehusabhuku. Ndomubva ndavakumbira lift yekuti tinde tese nani nemukomana uyu. Saka ndomubva taenda tese navakomana vekwaMushove naiye. Ndomubva anonzi tanotorwa, pane mupurisa akatora kuda kumbobvisa. Ndomubva atadza, akashayiwa makii. Ndomubva anzi endai kustation. Kustation kuya ndomubva tasanganawo nemunhu. Ndomubva
atorawo kastatement kaakangotorawo akati anonga tidzokere kustation ndinobata mumwe mupurisa wandingangobati angari wenhingi vakomana vepeace. Ndomubva tadzokera paya paya, anobata mukomana wayo, ndomubva adzoka auya mukomana wayo akatraya kuti atrai makii ese anga enawo, ndifanzi makii esimbi idzi haasi kuwanikwa. Zvatingatoite panapa boys, regerai handi uyai kuno tiinde kustation ndinoona kuti ndingawana here makii. Tafamba tasvika painformation center paya painformation center zvanzi no vagara mwera nyaya iri panapa ka makii esimbi idzi hawani, ngatitsvage waya. Ndomubva tatsvaga kawaya katete kanopinda pasimbi ipapo, zvikanzi imimi pushai kasimbi ako kari ipapapo. Iye akabata uko. Ndomubva ndo makinurira atakaita simbi dzemukomana uyu. Ndomubva tapusha kakika, ndomubva simbi iya yatobva zvimwe chete imwe yachona, ndomubva tatobvisa. Ndo makinurira mabvisira atakazomuita simbi. Ndomubva tatodzokera hedu kupi kune vakomana vekwaMushove vanga vari kwaDA vachigadzirisa mapepa avo. Tapedza kugadzirisa mapepa edu ndomubva tadzoka. Ndomubva aoneka, ndakauya naye pamba pangu ndikati aiwewe shamwari ka chidi chirova road uinde kumba kwako, womirira kuti uchadaniwa kwamambo, nyaya yako yadi panapa, hatina zvatingakutonge. Zvikanzi maita basa. Ndokumva tazofonera vakomana ndokumva vazodi vauya kuzoripota nyaya yavo kuno kwamambo. Ndomubva yanyorwa nasekretari nyaya iyoyo. In fact takafonera vaWilliam kuti tauya toita sei, zvikanzi endai munoona sekretari. Vakati endai, kana muchigona kufamba moenda kuna Bhonzo kana kuti kuna Cosmas kuMuzivi. Ndikati saka kuti tidzike zasuku hazvidi, regerai titange tabatani Muzivi. Kana tashayiwa Muzivi tozodzika kupi kuna Mudhara Bhonzo. Ndomubva tabatani Cosmas. Zvikanzi naCosmas uyai kumakupi kumashopu uko tisangane ikoko. Saka tasangana ikoko. Zvarebesa toda kuona pane action. Ndatopedza ropa yava kutoperera. Saka tasvika kumashopu ndomubva tapa statement yedu. Saka tapa statement yedu ndopatakagumira ipapo. Saka nhasi yapadari. Pamusoro momunotiudzawo here divi renyu renyaya? Right. Pamusoro pedari paumbo in contradiction nezviri kutaurwa nevarume ava. Right. Varume vaviri vataura. Inini I was on my way kwaNorutanga. On my way kwaNorutanga ndakasvika mumupata. Ndasvika mumupata ndakaona mukadzi aite mahuni dzake abata demo rake. Mukadzi uyu taitombomuona kumakomiti, is a committee member kusekondari yekwagweyo. Right. Being a committee member takakwazisana naye at a distance. All of a sudden I was just a minute old at that place. Ndakutokuta zvangu fodya yangu proceeding to Norutanga ndichienda kwaMurambinga. Right, ndichienda kwaMurambinga, kuchinda kwaMurambinga kudaro. Hamupinde kuchinda hangu kwaMurambinga, just within a minute old ndakaona murume uyu achisvika.
inini ndasingatombomuzivi. Achisvika mukadzi anga akabata demo isindei chiti demo hameno mashoko akataura nomukadzi wake nobva asine chademo pamukadzi uyu. Saka asine chademo pamukadzi uyu, truly it came straight to myself trying kuti anditeme nedemo thrice. Ndakavhika demo iyi, ndavhika demo nobva demo riya rabhuka nobva rati kiti pasi. Saka I asked him what's the problem, ndori kudanana nomukadzi wangu. Right, that was the very difficult situation at that present time. That kanza hande kwasabu ngati trespassing here inorambidzwa here pane ndikiri pane situation trespassing here pano. Saka inini hatina kuita naro, hatina kuita naro. Handakuita naro. I did go contract nezvaitaura zvese zvokuti akandisumudza akati ainyatsozvifambira iye achifamba ari pasaidi akabata nemurata nemutini wake. Tasvika pane imwe mumba pasituation B, pa-B situation, A situation. Right, tasvika pa-B situation, I took a seat ndobva ndagara padombo iye nobva mira kumusana kwangu. Saka akaenda akanofona paaifona ndobva ndaona kwauya havanoti mupurisa wachona I wonder if ever anofamba sina mapiri. Right, akasvikondisa njemu, andisa njemu searched my pocket, akabudisa foni sezviri kutaurwa pendi yanga isati yabviswa. Right, ipapo zvikanzi hande ifamba pasabhuku, that is point C. Taenda famba pasabhuku vakasvika ipapo ndakakumbira mvura yekunwa semunhu anga avatai vakandirambira wandipa mvura yekunwa. Taenda papoint C, sabhuku atora bepa akati unotipa mombe ngani. Inini ndatosungwa I am under hostage, so I ought to comply because ndakatomborobwa, so I ought to comply. Wava under hostage, you ought to comply. Nobuwa kufira muviri wako, you give it. Right, from there sabhuku ordered that policeman, policeman, I wonder if mameasures ake ariwo chaiwo chikanzi pota naye kuseru. Ndapota nini kuseru, akandikururisa bhuku akatora underpen yangu abvisa underpen yangu yeblue. Right, ndakasitiragona kuti ndichipfeka bhuku ariya. Ipapo vava vatofonera William, ndaizvinzwa zvese pandinoendai kwagaramwera. Apa ndandambobviswa bhutu kupoint B, ndabviswa shangu, ndasechwa zvinhu zvangu. Saka tiri ipapo futi papoint B, papoint C, isnatched akatora mari yangu yaiva $73. This policeman yandaida kunokwirisa kuti ndiende naye kwamurambidza kwanzvadzi yangu. Right, zvinhu zvangu zvatorwa. Right, from there takafamba, ndaifamba netsoka nomupata ndichiropa under threats and harsh treatment on the way. Right, takasvika kwasabhuku kwagaramwera, ndo pakapirwa nyaya, ndo pandakafonerwa, truly speaking, ndo pandakafonerwa naWilliam. Ndiri under hostage again, I had to give in kutyira muviri wangu inini, so I slept there. Maoko angu akazvimba kudai. And this woman I had no access ever kuti ndakarara naye. I don't know it. Ndapedza. Then after that takaenda tese ipo zvavanga vachitaura kubhowera on the moral day. Ndavata ndichishiringinya nesimbi, maoko angu akazvimba, njema dzichipinda in the pose like a cat's pose, dzichipinda ndichisereketa, ndavata ndichichema in agony. Right, from there takazoenda mangwana kuma2 nevanhu vanga vachitaura, ndikazobviswa njema mama half 3. Takadzoka, then on the moral day I had to go back
ndobva ndanofaila ripoti yangu kupolisi. That was kidnapping, you know. They kidnapped me. Sorry about takamira kuti muuye ndizvo imimi panyaya yenyu da kuti mumbotibatsirawo. Makabviswa pendi yenyu nani? Ndakakuriswa pendi. Nani? Mupurisa wacho. Nani? Chiweshe. Makagara pasi. Chiweshe kuseri kwemba. Chiweshe ndiakandibvisa pendi yangu inini. They truly know it. Alright. Yeye mutaura makataura mapurisa ero inotovako mapurisa akati chi? Mapurisa akati vakafila docket. But vakati chi noti nyaya yakaita kare baba. Aiyo. Vakati chi mapurisa? Noti nyaya yamutaura baba ika. Haisi anyaso makakurira. Haisi anyaso. Aiyo, makakuriswa pendi rini? Vakati inofana kuinda. Makakuriswa pendi rini? Zuva iroro. Tora ndakakuriswa pendi. Munorevesa? Munorevesa? Yes, I swear. Ndakadzikurura pendi. Alright, makakuriswa pendi. Makakuriswa mungu pa ndani munhu anga aripo ane umpowo yokuratidza kuti makakuriswa pendi. Ava he ordered kuti indana yekuseri anobvisa pendi. Ndati. Ndiani ane umpowo wokuti makabviswa pendi? Ini ndino umpowo. Ashande zvidaro baba. Ashande zvidaro. Why tiri kudaro? Ava vakakubatai. Vakandibata papi. Mirai. Makabatwa. Mukabvuma mega ndizvo. Alright. Nyaya alright. Baba. Ndakuba mirai ndinoda kubatai futi papo. William amutaura nezvake uyu. William akandifonera. Andifonera akati William uya. Mirai William. Ona baba nyaya iri kunetsa pachinowana. Imimi kune murume wemunhu makabvuma mhosva. Handina kutaura mirai. Kuna sabhuku makabvuma futi mhosva. Kuna sabhuku. Uyu ko. I had to comply because ndakasungwa. Ndichiroba. Mirai. Under harsh threats. Mirai. Kuna sadunu futi makabvuma futi mhosva. Ava ndina kumbondera nawo ndakutaura nawo. Saka mirai baba vanhu vese vari vatatu ava ndimi moga vanokuvengai serezvo kuti vanongokuti imimi ndimi aka makabvuma vanokuvengerei orit ndokutobvunza sabhuku yenda anokuvengerei anondivengera. That's why they are here against me. They are here against me. Vanokuvengerei naye baba vanokuvengerei ona sabhuku Ndakatora kakune vandandatorerwa. You are going back again. You are going back again. Kwandabva ndokwamakuti handakusinecho. Handina kusinecho. Havasiwo vakanditorera vakaita zvokupresent. Panyika panobva muchizvarwa zera ramaviri. Pane munhu amakabvunza kuti akabviswa menebhiri kungobviswa menebhiri vaakabvusa yake kungobviswa pendi yako nezera ramaviri. Saka munoti menebhiri yakauya sei? Tichibatwa nomukadzi womunhu. I am contrary to that. But mirai mimba makauya pekutanga very rude. I wasn't rude. You were rude. I was makambouya panapa vamaposa muchitaura zvinhu zvenyu panapa ka you were very rude that day. No mirai vamaposa ina handisi mwana wenyu ndizvati ina handisi mwana wenyu mazvinzwa handisi mwana wako waunongotaura zvakadaro ndiri mambo wako saka nditeerere respect me. No. Yes, you are very disrespectful imimi murume imimi. You are very disrespectful. Tinoda kutaura zvinhu zvakanaka. Iwo muda kusimudza izvozvi muda kusimudza voice renyu. Tiri kukubvunzai nenyaya yeumpowo. Anga aripo muchibviswa pendi yacho ndiani? Tati anga aripo muchibviswa pendi ndiani? Ndiye aivepo ava vakatipota kuseri kwedu. Saka ini ndaizomanikidza situation yacho kuti who is my witness. Taive vaviri. Taive vaviri. Alright. Chikunetsa vamaposa panyaya. Sabhuku
ari kuti makabvuma nyaya yenyu ndizvati mira sabhuku ari kuti makabvuma nyaya yenyu sadunhu ari kuti makabvuma nyaya yenyu murume wemunhu ari kuti makabvuma nyaya yenyu William wacho zuva ramanzi nyaya yaitwa akandifonera inini andifonera akati makabvuma nyaya mirai da kuti tataura ndo number 1 number 2 penti yenyu pamutemo wemuZimbabwe chero dai mamuchireyo sachaizvoka dai makaenda kumapurisa dai vakatoresponda kudhara kwamuri no mirai hakuna munhu hakuna pazvakanyorwa pamutemo kuti mupurisa anouya obvisa penti yemunhu hakuna zvinhu zvakadaro vamaposa Ati mupurisa here? Ati mupurisa? Ati mapachitaura hasi mupurisa is a god somewhere. Anoti ati mati mupurisa ndimega. Aiwa. Like it is described here ari kunzi mupurisa. Short. Toda kuti titaure zvinhu zvinoendeka tirege kuramba chitenderera sebhora. Imimi vamaposa matsanangura muchiti ndakanga ndichienda kwandirutanga ndikasangana nemukadzi aite mahuni mugomo mukamira naye peposi yenyu yekumira naye yaive yei muchandipindura mirai zvanyorwa tati uyezve regai ndikutaurire vamaposa mukadzi wamakanga muinaye mugomo tine statement yakangofanana neyenyu yayenyu yamaitaura iyo ndo yaakataurawo akati ndakaonana navamaposa vachienda kwandirutanga mugomo tikagara pasi vamaposa vakasvita fodya yavo ndikaona murume wangu achisvika ini ndikatiza vamaposa vakabatwa saka akazobvunza kuti wakatizei kana wakanga usingazivani navamaposa nekuti aringotaurawo zvokuti hatisingazivani taingozivana nemi through mukadzi wafobi ndo statement yake saka iye akati handina kuziva kuti imimi muchizomhanyirana kana kuti iye achitiza ndo pane mubvunzo wedare kuti chii chakaitika ina handina kutizai ndangoramba ndiri static like I said inini handina kutizai ari kupi mukadzi wacho ari ku ina handina kutizai kupaive pana pai mamuripi paive pana pamukadzi mamuripi inini mamuri kupi mukadzi vapindura kupindura pakauya mukadzi vadidzwa vaye mamuri kupi takakuda naye hamuna kuuya mamuripi ndaya kurufu kwagusho unopa ripoti vamaposi ripoti yacho iri kupi kuti mamuri kurufu makachipa ripoti yacho makachipa here saka munorevei nevamaposi unoti nyaya iyi ikuramba ichingokutsikirirai takakudaidzai hamuna kuuya uri membosati takuda naye futi mukasauya apa mukabatwa zvemukati mauda kunyepera mapurisa ndizvo zvamakutaura mati mapurisa pazvamataura mati mapurisa tutora vamaposa vamaposa tikubasa on what you said mati nemupurisa hati makasipa cheni here naye vamaposa kana munhu akava nechena mukakubvira mune mapurisa amusungi here mapurisa amusungi mapurisa akati chii they take their time. I can't go on forcing them to vamaposa nyaya yamutaurike Joka diriri 47 of 10 of 24 vamaposa handiri kunyepera here hakuna mutemo wokuti nyinyi munhu anobviswa bhurugwa rake pavanhu munoripota kumapurisa moti zabvisa bhurugwa remupurisa kutodza kutaura hakuna zvinhu zvakadaro atizi vanoadika maposa saka inini musatotaure chitoregedza kutotaura maposa muramba muchitokanganisa muri kutoramba muchitowedzera mhosva dzenyu hamuna mhosva muri kunyepera mapurisa kape mapurisa api komuzeta rapi maposa ini ndikandanofaita Hello vamaposa mukadzi ichokwadi chekuti makasangana naye yes ichokwadi chekuti makaona murume wacho achisvika murume andaona achisvika ichokwadi chekuti mukadzi wacho akati
Mukadzi akatiza. Inini murume uyu ndandisingamuzivi. Saka makangona mukadzi ako mhanya ega angu mangoona kuti paita murume. Kuda akaona ndakutemwa nedemo kuda. Imika akunesa kwamudaro. Kuda zvinhu zvakadaro. Musadobhodaro wamaposa. Vamaposa da kuti tikudze chokwadi wamaposa. Nyaya idzi ka inyaya dzekuti tinogona kubatsirana zvikatopera zvakaita sei zvakanaka. Imimi musaome musoro. Itai kuti mubatsirike vamaposa. Totokubatsira iwo. Inini ndika vamaposa nyaya iyi. Ndotokubatsira iwo vamaposa. Akukubatsirai kuti imimi rere mangwana muzogaro muzoti mukasangana chero nababa hapasina kutemana makatoregererana zvikaita sei zvikapera. Imimi mukaoma moyo mukaoma kuti sedombo kuti nkongongo tinobatsirana sei nayo maposa. Moda kuti ndereruke sei. Aiwa maposa umbo hwese uri kunongedzera kuti imimi makabatwa muinechi mukadzi wemunhu. Umbo hwese mavhunzwa apa number 1 mukamuona mukatiza. Aiyo mukadzi akatizirei. I don't know, she's best known to herself kuti akatiza. Ona vamaposa number 1 makasangana nemukadzi wemunhu mugomo. Ndo number 1 handizvo. Murume auya murume mukadzi akatiza. Mukadzi atiza here mukadzi. Mukadzi makamona achitiza. Ndaona achivhanisha chini. Makasakatiza kuramba muchivochiita musati westere nguva yedu vamaposa musati westere nguva yedu musati westere nguva yedu vamaposa hamuna tomboya katu kese mauti westera nguva yedu musati westere nguva yedu musati westere nguva please noti kake chitatu nyaya ichiuya musati westere nguva nhasi tautoipedza musati westere nguva yedu musati westere nguva yedu musati westere nguva saka tinoda kubvuma kuti mimi makasangana nemukadzi ndizvo makasangana naye ngomo ndizvo ka mukadzi akatiza mukaona murume ndizvo mukatorerwa zvinhu ndizvo mukabviswa pendi. Alright, makabviswa pendi. Ndakabvisa pendi. I was ordered to pendi. Mukabvora mukaenda naye kubhoera kumapurisa. Mukasvika mapurisa mukaripota kuti ndabviswa pendi. Yes. Mapurisa akati takazodzoka on the moral day. Mapurisa akati chii pamakati mabviswa bhurwa. Vakanyora padocket. The docket is 47 of 10 of 24. Nyaya inamboripotewa uyu takangomuyamura kumubvisa simbi zvekuti iye akaripota nyaya the very day iyoyo. That's not that. The moral day. That's not that. The moral day. Atakatoka kunokumusha. amukandiudza kuti inini ka ndobatwa munhu ondibvisa bhurugwa inini wotobvosvika woregedza kuripota. Hakuna zvinhu zvakadaro. Musati westere nguva yenyu zvatataura. Musati westere nguva maposa. Musati westere. Hakuna zvinhu zvakadaro. Chema ndakakinurwa mukembere. Ndakinurwa mukembere. Ndakatora decision yangu inini. Inini ndakatora mukana wekunomuyamura uyu. Handiti ndikaenda naye pamberi pemapurisa akamhanya kudi kubviswa njema mumaoko make pamusoro pekuti ndavata ndakamuchengetedza kuti ave pasafe side. Iye aramba kuenda kunobviswa simbi nevarume. Mhosva yake achibvuma kuti aiwa sinyoro
shuwa ndabatwa. Saka inini ndayo ndine mhosva yei naye yaangati kwai anga achitya kuti aiwa unopondwa naHeadman wakagozosara sei neni. Ndine chana zvibura ndipfire panyaya iyi. Murume uyu anogaisa, saka ini ndaida kuti ndinogaisa kubasa kwake murume Mutiwana uyu. Saka ini ndakatomuchaira foni ndichiti naye Mutiwana uri kupiko? Zvikati ndikutokutsvagai imi uyai kuno, siregai kuramba mutaura zvakawanda nekuti ndingapondwe. Ndikati ko uri kupi? Zvikanzi ndiri pamba panapa pemukoma wangu paSamiro. Ndobva ndaendapo. Akatoti mhanyai kuno. Ndichinosvikapo ndopa ndakatosvikawana uyu akatogara pabwe. Ndikati kwewe zvaita sei maposa kuva? Zvikanzi neuyu musataure naye because ane nyaya panapa. Ndiyo yandati kudedzerai kuti muzonzwa. Ndabata murume uyu aine mukadzi wangu pagomapo. Ndikati ndopa ndanzwa pachiita noise here? Zvikanzi Ndikati iyi nyaya yauri kutaura kai haipereri, haiitwi nini. Rega ndichairani Sinyoro avo vagaramwera. Ndobva ndochaira vagaramwera foni, no luck. Ndachaira vagaramwera foni, no luck. Kusvika ndaita 5 calls ndichaira vagaramwera ndikaona iyi nyaya iyi kai raakutovira. Regai ndichaire vaNgundu William. Ndobva ndabata Ngundu. Zvikanzi naNgundu no, uya ndiri kunosangana newe pani pagaramwera, enda naye ikoko kwauri kutora kuenda naye kwagaramwera. Ndikati zvakanaka Sinyoro. Ndobva ndaenda kwagaramwera naye. By then ndanga ndamubvunza kuti naiwe uyu mukadzi wauri kuti wabatwa uyu naye wanga uchiziva here kuti mukadzi wemunhu? Zvikanzi no, ndandisingazvizivi. Ndikati alright. Zvino wakuziva kuti mukadzi wemunhu unoitei nazo? Zvikanzi ndinobvisa mombe 3. Ndikati dziri kupi? Ndopa ndakatora pepa raataura rekundinyore zvaari kutaura ndichiitira umbopana. Ndokubva ndamutora ndafamba naye. Izvi zvabviswa, izvi zvatorerwa izvi, ini ndisingatozivi kuti kune mahandapeni nei zvatorwa. Takwira pagomo, tadongorera pamba paSinyoro. Ndopaakati ndinokumbirawo ndichaire hanzvadzi yangu foni inonzi Geli. Ndikati unogomuchaira foni? Wakambona musungu achitaura nefoni here? Zvikanzi ndoda kuti ndimuudze nekuti ndiye anotondibetsera kubhadhara izvi zvandapinda izvi. Akachairana nefoni nehanzvadzi yake. Hanzvadzi yake ikamubvunza kuti and I quote, hauna kurobwa here? Zvikanzi handina kumborobwa, vandibata zvakanaka. Conversation iyi tinokwanisa kuitora, uye haazivi, tinokwanisa kuitora kuEconet because it's recorded. Iyoyi yandiri kutaura akanotaura naWilliam further and it's recorded. Recording iyoyo iripo
and it goes further. Tokwanisa futi kunoitora kupi? KuEconet. Saka zvaari kutaura panapa izvi is childish play. Akataura nagerire panzopinyai. Ini nangu ndoziva kuti imimi William pane recording yainayo yenyu muchimubvuma mhosva vamaposa kuti mabatwa mune mukadzi wemunhu. Recording iyo muri kuiziva here vamaposa? Muri kuiziva here vamaposa? Ndinda kutaurira kuti I was under hostage. Saka ndaikomplaina to anything. Yakubvuma zvese. I was under hostage. I want to complain. Hanzvadzi dzenyu makaifonera zvataura nababa kuti makafona zvavari kutaura kuti tamugomo, takati tisiri mugomo. Vakati unoziva ane hama yako. Ndikati ndikanzi ndipe nhamba tichiri pamba. Ndikamupa nhamba makataura naGeri tiri pamba ini. Zvinhu Vakafona naGeri ndiani? Vakati hana ndo vakataura naye ndo vakatipe nhamba semunhu waunoziva ndobva ndavapa nhamba. Vakashandisa foni yavo, havana kushandisa foni yavo. Kanziwa una kukuvara here ukati chii? Ndakuvara. Hana kumbondibvunza zvokuti handina kukuvara. Mope nhatu ndakataura. Ndaikomplaya because ndaive ndakasunga. yapera kare. Taurei. Pamusoro imapo inini chandikumbirawo kuvhunza ndechekuti handiti ati mukadzi uyu ndakangomuona tiine kwandiri kuenda mugomo, handiti iye zvaakamuona aine kwaari kuenda mugomo haamuziva. Handiti todawo kuziva kuti mufoni yemukadzi iyeye nhamba dzake hadzimo here, uye mufoni yemukadzi iyeye hamuno here mameseji ake akaisa arimo, kuti tizive kuti haamuzivi, tione kuti nhamba dzefoni hadzimo here mufoni yemukadzi iyeye. Tokumbirawo kuti mumubvunzewo. Inga murume ataurawo nekuti murume uyu akambofuna. Saka nhamba pamusoro I think nyaya iyika yapera. Nyaya yapera. Vamaposa musazodaro. Vakadzi vevanhu sendai navo. Maruva enyika hapere akawandisa, muno mamakumbi akawandisa. Saka vamaposa tiri kubata ine mhosva yekubatwa muine mukadzi wemunhu. Makagara matonyora manyora kare, mataura kuti pamhosva yenyi muri kuda kutsiva nemombe nhatu. Saka naizvozvo vamaposa uye henyu pano munyore pane munhu wese, vanhu vese vachitarisa tichibvumirana kuti muchanotsiva rini mombe dzani nhatu nemurume uyu. Ndizvo vamaposa vamaposa nyaya iyi toramba tichingotaura, hatichada ramba tichingotaura. Ndokumbira kuti paite respect, tiitane nerudo, because imimi mukutange toda tiche respect. Saka imimi huyai vamaposa huyai vamaposa, huyai musainire mombe dzamaitaura kuti moda kumba. Hati munokekanisira munhu here, makatora mukadzi wemunhu. Inini ndindoita pasi judgment pana mucho. Imimi pasi yo judgment. Tatotapasa judgment yacho ke iyo. Paswa yamakataura. Tatotapasa judgment iyoyo. Yamukati mombe nhatu. Mombe nhatu dzacho. Judgment yobva kwandiri inini. Muvangati mombe 5. Ati 5 go. Wait 5. Maiti mombe 5 apa. Someone wangu bane 5. Wabane 5 but 5. Saka ndezvokuti sidare haro. Sidare haro nduri mtimu waro. Saka mambo anga anda pamtimu idare.
aiwa saka tifanira kudza kuti dare redu rinoti mombe tinogumira pakati kuti wana topapa mhanya mambo kuti mombe dze dare rinowanza kuti 5-3 mani kwa mambo dzeta 4 ngazoti ndangubviswa sei ku5 mambo anga wati maziro anoita kuti anowanza kuti 3 Then mambo wana ya kwa is 4. Kose 4 ndiye kwa mambo. Ndikatsamwa mboni ndatsamwa Nai nai Toreka kuseka Kozvino you start to wonder kuti why in applause from in chorus kuti samoda nditsamwa Mura nditsamwa and I'm taking this case to the next court but I'm taking this case to the next court Ndine constitute why not protect our It's okay I shouldn't be deprived of my own rights. No, it's okay Amaposa. Isusu tikutaura kuti kuno Amaposa makanganisa ukabatwa nemukadzi wemunhu mukadzi akamhanya akatiza kudaro mukazoenda kwasabhuku ndizvo wabva kwasabhuku mukaenda kwasadunhu mukaenda kumapurisa mukazosetwa free ndizvo saka imi mutoda kuti mungouya munhu wemhosva mamaparira aida mombe 5 isusu tikuti nedase dareka mombe 5 tikuziva kuti gore rangotanga mazuva neupenyu hwacho hwakaita sei hwakaoma varegererei vamutirwana varegererei vamaposa vakakanganisa vamaposa varegererei semurume zvinguva kubvuma mhosva yako pavanhu zvakaita sei zvakaoma varegererei vakatokukanganisirai kana mudzimai wenyu muregererei akaukanganisirai mune vana itai kuti imi mune mudzimai wenyu muchengetedze vana venyu vakure vaine vabereki vakafa baba namai vari pano pamwe nokuti zvinhu zvakaita sei zvakakosha vamaposa tati maro wenyika haite sei hapere kune vakadzi vakawandisa mudunhu rekwamakumbe hapana anomboita sei anombokurambidzai tinongoramba kana ari mukadzi wemunhu saka isusu mutongo wedu wamaposa tati imi munouya nemombe 3 pamombe 3 idzodzo uyai musaendire mombe dzenyu 3 dzamunouya nadzo kutsiva mhosva yenyu yamakaita maita basi izvozvo aiwa hamuchatotauri vamaposa hazvichatoita ino vatotaura kuti vanowana umberi statement andokwanisa kuinda newo to the next tokubai saka mombe munobatsira tikakupai sitokupai mazuva mashoma Amaposa. Dare harigoni kukupai written statement musina kusaina munosaina moti chindipai judgment yangu munyorerwa judgment yamunoenda nayo kwamunoda kwese ndakatokwanisa kuti inogona kuwana ritamunochema ndombotsvaka tinofaa kwane tikakupa edi zvakashata haini ndichambotsvaka iziyu handimbogara muchindifonera ndokutaurirai kuti zvakati zvakati ndonogarawo pasi nevamwe I can't pass it. Ongosaina chete. Mambo anoti Albert Mapusa wabatwa nemhosva handiti wabatwa nemhosva yekubatwa nemukadzi waKathibet anzi Kathibet miti wanaka nokudaro unofanira kuri pamombe ina one day mama we say phone number dzako shamani anti munazi hayi Isai phone number dzako ndazi kuigaba number dzino ndazi ndazi kubanze phone right number dzino phone India ni 02 That's the phone. That's 779. Or something like
Saka ndichikudziuka. No. Maita basa wa Time to pay. time to pay. Ini ndakudza kuti ndinogara nevamwe basi. Chindipai recent statement. No. Unogara yenyu pasi. Asi ndakumbirawo recent statement. Unogara yenyu. Ehe. Vamaposa musungwa haapi decision. Dare ndo rinokupa decision. Kunoku ndokwamunoudzwa kunzi zvamanzi mubhadhara munobhadhara nenguva yakati. Kana mapedza izvozvo imi kana zvichinokuremerai maakumberi kana manogara nevamwe venyu mukaona kuti zviri kurema munodzoka zvakare kudare mosvika moti paya pamamakanditi ndibhadhare zvinhu handisati ndazviwana ndiwedzerewo nguva. Handiti kana muine kwamunoendesa nenyaya dzenyu makuenda mberi asi mukazonobatwa futi mberi kwacho makosi acho anenge achikura. Haanenge asina mhosva. Saka imi michipuhwai mutongo wenyu nedare kuti mombe dzinofanira kuuya panapa rini, imi mombodzokera kumba musina any complain, mozonogara pasi nevariko. Kana paine zvamaburitsa you come back, kana paine zvisina kubuda you come back. I can't pass a decision sandaonana nevamwe. Ndasaina here. Wasaina ndizvo zvingamaridzoki. Saka inini ndakumbira before kuti mondipawo a written statement kuti zvakati. Ndozvatataura tichiti pai imimi panapa chikutaurwa wanapa. Muri musungwa ndizvo. Musungwa muno mudare haana unodzi veto power, hauna power nokuti iwe uri musungwa. Tatogona kubatsira ndechekuti isusu zvaitinawo tinogona kunyora apa tafuna kubvumirana kuti mombe dzacho dzinouya rini. Mombe dzofana kuuya rini apa tafuna kubvumirana. Aiwa vamaposa hamuzirimi munotetemaina kuti mombe dzinouya rini. Isusu tisinokuudzai kuti mombe dzoita sei dzinouya rini. Kana takuudzai imi munogara pasi nehama dzenyu moti ndakaenda kwamambo, mambo vakatonga nyaya vakadai mambo tobatsirana sei nevarume. Kana mazobva ikokoka mozouya kwatiri pamutikagone kubatsira modzoka kuno tokubatsirai nokuti isusu vamaposa hatisipo kuti isusu muvengane nevanhu kana kuti tikuomeserei. Aiwa isusu tiripo kuti muyanani nevamwe muno munharaunda yekwamakumbe zvakanaka. That's why I'm here. It's okay. Andizvo maita basa. Thank you. Maita basa. Mombe dzinodiwa rini mutemo wedu unoti masvondo maviri. 14 days ndo panotanga kana amuti handina kuti moda kumupa saka dati kumbira kuti ndakumbira kuti munoti ndinokumbira hakusi kunzi handina. Ndinokumbira kuti munoti ndinokumbira kuti mundipe kanguva saka kakati rebei mopuwa kanguva kanoenderana. My time is indefinite as from now unless I sit down with other people. Ndozvandotaura. Uchitaura padare munhu kuti handina kuzobviswa masvondo mairi kudai here zvekutaurwa ndizvo. Ndokumbirawo kuti mimi muri munhu muchikuru ndizvo. Ratidzai kuti muri munhu mukuru nokuti zvinowanika izvo vamaposa. Tese tiri panapa tine zvatinotoita zvatisingafare nazvo zvokuti vanhu vakazviziva tinoita sei tinonyara tikukunzwisisai. Asi mimi respectai vamwe vanhu, respectai dare chete, respect dare vamaposa ndokuti mubatsirike. Bhozi matadza kurespekta dare ka munozviomesera ende munoomeserwa nevanhu ende hatidi izvozvo. Ini nevamaposa tiri kudivi renyu, tiri kuti vamaposa vakakanganisa asi mirai hamutatotauri izvozvo. Ndikataura maposa hatichada munhu anotaura. Mambo vakangotaura ndizvozvo matosaina kare. Izvozvo tangokudzai vamaposa mombe dzenyu etukeroti mombe 4 dzakawanda ndizvo. Saka tiri kuti mombe idzi tokupewo grace period yokuti kusvikawo by end of March. It's very fair. So 31 March vamaposa 31 March 2025 mombe 4 3 dzekwavanhu vakamakatadzira 1 yamambo yecompensation.
tatenda maita basa. Kana iri mari. Kana iri mari ngava mari zvi. Kana iri mari zvamunoita maposa munoramba muri pano mosangana nevanhu vemudare mangu vanokubatsirai kana yenyaya yemari. I think mutongo taitese tapedza. Totenda maita basa. Asi inini handitenderwi here kuenda to the next court from here. Maposa tati unotedzera. Ndochipondora chete. Teachcatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Ndochipondora chete.